Now here my fresh elections yazosvika kumvura chikamakombo nekuti as we all know kuti USA neZANU-PF azvimovhi zvakasangana kubvira panguva yaBobo. Aiwa USA inosvika ichitaura mashoko ekuti imemi you violate mavhotes evanhu, you violate marights evanhu. Asi noona kuti pamazuva apfuura apapa USA inoenda kune SADC yoti you must not fail kuresolve the political disputes kana kuti crisis yepolitics iri munyika yeZimbabwe. Inovaudza mathreats akadaro zvashamisa munhu wese muri Zimbabwe. Sara popinda munhau izviziva kuti bva subscribe ulike utina on the bell icon. Ndoona kuti panapa pa Africa Beetle Wind vanonyora vachiti influential United States SADC strategic partners have told SADC Secretariat that SADC must not fail to resolve the political crisis in Zimbabwe. SADC must not fail to resolve this political crisis in Zimbabwe. Failure is to be taken by US SADC strategic partners as a collusion between SADC and South Africa to let Zimbabwe disputed President Emerson Mnangagwa off the hook. Ndo mashoko ari achitaurwa panapa nevanhu ve-US SADC vataura vachiti aiwa failure to resolve this crisis aiwa panotofa munhu. Ndo mashoko ari achithreateniwa panapa neAmerica achiti aiwa Zimbabwe must be free, Zimbabwe inofanira kuva nechange. Saka tikuona kuti ava vamiririri kana kuti varidzi vepepa nhau iri Africa Beetle and Wind ndo vari kufamba vachitsvaka nhau vachizoya vachipublisha maresponses ari kutogwa nevanhu kana vamiriri ve-US SADC. Saka muri Zimbabwe chimbotiudzai kuti munoti kudii pamusoro penhau iyi. Pindai mucomment section medu musaka nosubscribe kulike sonokutina on the bell icon. Tombo chiri mabdetsi anokupa pano paZVAITWA News Live.